kamba kanonzi usandisiye kubva kune the late Jimmy James Chimombe nechikwata chehuchi band ndo baba vezimhandara ndakuda kuti nditaure naro manje ndangoti ndibatsiridze kune vamwe vasina mbobvira vasangana nemumhanzi wamukoma James Chimombe paibatwa waya sewaya anga singaimbe zvekushandukirana zvekumhanya anga zviri zvinhu zvekuti unonyatsonzwa kuti yapa munhu akatora nguva yake kunyatsawo batanidza zvinhu zvese right muri yezimbabwe zvakuitika panapa ndezvekuti ndagadzirisa tunhu twangu ukange wazonzwa pane zvakukosora reload kana kuti refresh your machine nekuti kunoko aiwa kunoko zvabhadhara zvangu zvabhadhara vari kuti bata vese ndiri kuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi
mukati mezuva ranhasi ndiri kutaura naTendai Chimombe, the daughter ya the late Jimmy James Chimombe. Wakaburitsa debut album rake rinonzi Tribute to the legendary Jimmy James Chimombe. Saka now I am crossing over to Warren Park paHarare, opposite paHeroes Acre. Ikaka zivisa vamwe makadiko pachishano. Zimbabwe makadiko zvenyu ndiri kukuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi. Mwari watiitira minana, watishamisa, watimutsa mukati menguva yekurara. Vamwe ndimi makudawo kuzorora, vamwe muri pakati mezuva. Mukati mezuva ranhasi ndaita romba rakanaka rekuti ndisangane naTendai Chimombe, wanova the eldest daughter ya the legendary, the lady Big Dara Jimmy James Chimombe. Vakambofamba nechikwata cheOCB, vakazopedzesera nekurova nechikwata chinonzi Huchi Band. Tendai ndinodaira zvangu kuti hamuna dambudziko rekuti ndikuti Tendai, nekuti imi munongoziva isi takabva kuna vanhu ka. Saka respect is a two-way thing. I respect somebody and that somebody respects me back. Saka ndangoona zvangu zvisinganyasundisa panzvimbo yakanaka yekuti ndibva ndakudedzai nezita ndobva ndati Tendai. Kana azviti Tendai, saka ndicharamba ndingoti Tendai naika. Aiwa inamo yekwandakabva ndo kwandakadzidziswa izvozvo izvi. Saka mukati mezuva ranhasi ndina Tendai Chimombe, vanova muimbi wandiri kukurukura naye mukati mezuva ranhasi. Watete mungada kuchingamidza vateereri here nekuvaudza kuti anombonzi Tendai Chimombe ndiani, uyezve mobva mangoti batira mbichana kaupenyu kenyu kuti zvakafamba sei kuti musvike pamava ipapa. Kwazuvai vateereri, zita rangu ndinonzi Tendai Chimombe. Ndini dangwe rekutanga, mwana wekutanga wa James, the late legendary James Chimombe. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Rusvingo. From Rusvingo vandaenda kuHatfield Primary School, and then vandaenda kusekondari kuHatfield Girls High School. Kumusha kwedu kunjanja Chivhu, pamusha pedu panonzi Pachikasha. Asi kana waikoko manjo nengwa kuenda panonzi Pamupatsi kana kuti Pamundende kana kuti Pachimombe, unenge wasvika. Munoziva zvinoitika ka ndezvekuti munhu anotaurisa kune munhu anotaura zvokuita kunge anga aripo iye anzwa nyaya, munhu achanopedzisira zonza uyo anenge anosona mabhodhoro. Saka munhu anosona mabhodhoro ka munhu anonyeba kuti akanzwa nyaya soka paanezenge akuitaura munoti yes anga aripo. Saka zviri kuitika panapa manje ka Tendai ndezvokuti inini handisi kuti ndiri munhu anosona mabhodhoro panapa. Mungade kuzivisa here vateereri, nekuti inini ndataura kandikati ndikubatana nemi muri kuWarren Park. Saka toda kuti vazinzwire vega zvomene kuti vabatisei kuti muri papi, munogara kupi imimi, uyezve mungade kubva matiudza here kuti chikwata chenyu cheHuchi Band chine maband members mangani, uyezve zvakamira sei neoperations yekurova mumhanzi ini or out of Zimbabwe. Munonoridza kumafunctions api kana munongomirira zvekuti munenge matsvaga mashows mega here? Zvakakumirirawo sei papapa? Ini ndinogara muHarare, kuWarren Park. Ndinoimba neband rinonzi the Huchi Band, rinova zita raimboshandiswa nababa vangu, ndo ravakapedzisira kushandisa neband ravo rainzi Huchi Band. Saka ndipo pandakangotangirawo ipapo kushandisa zita iroro rinonzi the Huchi Band. Band rangu rine varume vanokwana ivo kuita 7, inini ndini wechi8. Tinoimba munzvimbo dzakasiyana siyana tiri muno muZimbabwe so far, maclubs,
weddings, private functions, birthdays, nekumwe kwatinenge tangodeedzwawo tinoenda tinoimba songs at the late legendary James Chimombe, and then ndozoitawo angu andakarekodhawo panyu album yangu. Apo nepapapo tomboita tichiti nje timbopinda muchitoro kaka timbodadaro ndokuti zvibatani zvinhu zvacho zvese. Today's best music. Another variety pack. 9 in a row. More music, more variety. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Yo, this is BK and Kaz, and you listen to Zimnet Radio. Radio locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Regai dipinde pa album the tribute to the legendary James Chimombe, album kubva kuna Tendai Chimombe. Wandiri kukurukura nawo tete wandiri kukurukura nawo mukati mezuva ranhasi nditore kanonzi zuva ramakaenda ndogamba katoda kuti titore pa album yavo ipapapa. Makadiko muri yeZimbabwe muri kutipiwa sei nazi?